Aiya, maita basa Madzibaba Sibinage. Munomboziva kuuya kwamaita ndakutotanga kuona shanduko kare. Aiwa, Madzibaba munobata munamato. Inini here. Ini ndoshandira amai. Musatombotambe zvenyu. Ndiri muprofita mukuru kwazvo. Pandabata ini handisiye pakadaro. Never. Ya, zveshuwa Madzibaba. Kune vamwe maprofita ekuti ukanoshandirwa navo vanotanga kukuudza kuti mimi mai ndaona mbereko yatoramba kubata zvachose. Apa nditori nevana 7. Aiwa amai. Inauye kutika. Vanhu vanoda kuprofita vari panyama ka. Manje isu takatumwa naGinasiyo Rabhi Bridgemaya atipotse. Aiwa Madzibaba imi munonanga ipapo. Shotre ipapo hamuna ramangwana. Exactly, hamunyebe ipapo amai. Ini tsananguro dzangu ka ndetsekwakurema. Inini vabereki ka ndakuenda ini. Baba, musara zvakanaka. Ya nemiwo, mufambe zvomunoda. Aiwa Madzibaba, hamuendi musati madya ka. Mirai mubva mangodya mofamba ka1. Kudya. Handiti ka icho chinamato chacho hanzi igasvaka. Chinotozadziswa nekudya. Wakomana imi. Naiwe mudhara iwe. Wauya pano kojaira kana kuti koprofita. Baba. Inga muri kuziva wani kuti ndauya kuzova kirawa panapo. Saka kirawa handiti mawaka here. Chiendai kamunai. Kozokudya makuzviboya kupi futi. Naiwe. Haunyare here. Ungakonorere chikafu iyo toileti. Nyongono yako iwe. Haikona dongwaritsa pano apa. Ndozvidiwa baizvo ndokupunzumura. Kana chikafu iri toileti ngaende kaonodya kutoileti ikweyo. Warume munomboziva here kamuhwadziro kanoita kushanda. Aiwa, kana zviri kunetsa hazoka. Regai ndiinde ini. Handina kumboti ndine nzara ka inini. Aiwa Madzibaba, musatedzere benzi iri. Iwewe tichasara tichipedzerana. Mirai ndinopakura munhu waMwari. Hapana chiri kupakuriwa ba. Maprofita ngadzidze kusenza kwete kuda kuswera kuya notuminamato kana maona dzangu wadzokudya. Isu tine tiri bhizi kumamisha uko kurima mapuno tichida kuti tiritire mhuri dzedu. Imi muri bhizi kunyopora wakadzi wedu mumakirawa umu. Mmoja wakadzi wedu moda kudya sadza redu futi. Hamunogoredziwa bawapfana. Kama nhande itone baba. Madzimai, saka mati ndoenda hangu here. Baby usadaro kani please. Ndotarisana sei namuprofita Friday pasowe. Aiwa zvokutova jemunozo ndazvida baka munai. Ngawaje nombo dzawo dzavanopa vanhu vachiti matombo anoraramisa. Regai hangu ndiinde. Asi mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti baba muri kumbotembei. Munoziva here kuti imhemerero yamatotakurana nayo iyi. Heno iwe, ndidoribe basa nazvoba. Mhemerero kutodini. Igorime pakaorera manduwe. Ai. Ima amai musauye kusuye kwangu futi. Newe kamuprofita kunzara. Haikona kuita bhegi kuuya pano futi again. Sibinage nai, Sibinage woye. Sibinage nai, programu ya Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Madzibaba. Sibinage woye,